Musagumbate himba maoko munhu. Relax. Sorry. Right, cut out our 2 days. Ndanoremeredzwa muno ndi mambo chete nematoremekedza test. Right, Mukonyora Maxwell. Ndiwe. Kazado Sheila. Ndimi. Takamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai tigadzirise zvinoisa mumusha uya nembo dzako chitupa nemari mudare ari kudaro ndi Maxwell Mukonyora achitara kuna Sheila Kazado. Tinzwe Maxwell. Ambo inini takagara nemukadzi uyu kusvika gore rapfuura rese ari kuramba bonde. Takambogadziswa kuwakoma nemambuya nemasekuru kushamwari zvikayamba. Last week iyo takatora muzukuru tete sabhuku kuenda kumunyanya kutongoenda kabvika kumusha kwavo tikadzikwa kuti ndaimuweni mwana wangu handizivi kuti mupenyu iri rakomana ari papa. Tikatora mwana wavo tikadzikira ikoko. Tasvika ikoko hando dzedu takaramba kuuya. Tasvika ikoko mudarira kuti toenda kumunyanya tikataura naye tikati pane inogadzirika ichibva yaramba futi. Saka takauya kuzoti tingaone rubatsirei kuno ndawa inini handikagari nemunhu asingandisedzisi vai ndakabhadhara rumwe. Ngoma ndofunga takagara mukugara matakaita baba vakanga vari kupaimota kudhraivha kuya kubva Rusape vachidzoka kumusha. Ndofunga umwe wakatanga kuda kuchinja kuti vaiuya kumba zvokumateni vosvika ubva watodhilakisavo. Pamwe pacho vaiwana bhora kusvika zvekuma12 kusvika mhesi wabuda mumbawo. Vakagara vega si wachiona bhora. Ndofunga mumwe wangu akada kuzotanga kuda muti tingati hanasi kuona zvamboita sei. Inga mazuva ese amunosimbodayiwana. Vakaramba vakanyarara. Ndakazoti inini kana muda kuti tisangane. Chekutanga ngatiende tinotestwa tese chiwairi nekuti mazuva anaya munhu unofara ndikurambidzi. Asi chekutanga tinotanga taenda kunotestwa kunana STI kune zvirwere zvakawanda zvepabonde, kune zvirwere zvaana HIV nana AIDS. Isusu hande tinotestwa. Asi munhu wangu akadini akaramba. Inini ndikati inini kuti iwe neni tisanganika nge tanotestwa akati nandi zvigaro. Handikwanisi. Ndikati zvakanaka. Dzimara tangoramba tikugara takadini takadaro. Takadaro saizvo. Nguva yakadini? Ndofunga tingati tingati 6 months zakwana tisingasangani. Tagara takadaro. Ndofunga murume akazenga achiuya kumba angadata zviya zveviolence zvekuda kundituka pakazara vanhu nekuti tinogara pashopu aita zvekuda kundituka pakazara kumutsiura aita zvekuda kundituka pakazara ruzhinji. Saka umwe musi ndakazobatikana nazvo zvokuti inini munhu anogara akangondituka mazuva ese nezvekumusha kwandakabarwa neukama hwangu. Saka ndakabatikana nazvo musi wachiroyo. Ndakaenda kunomhangara nyaya yangu. Ndofunga ndakauya kukoti. Ndakauya kukoti musi wa 30 kana sikukanganisa. Ndakapuwa protection order. Ndapuwa protection order iyoyo takandodzoka kukoti musi wa 4. Tadzoka kukoti musi wa 4. Ndofunga murume wangu akabvunzwa akati baba ichokwadi here chikutaurwa namai vakati hongu. Zvikanzi da kuti munogara murunyararo. Takupai 5 years dzekuti munogara murunyararo. Musingataudzane zvokupopotedzana, musingatukane zvokudini muchiwirirana. Ini ndakaenda kumba, asi murume wangu akasara kuno kwaRusape. Asara kuno kwaRusape. Ini handina kuziva kuti akatora muzukuru. Vakaenda kumba kwedu. Vaenda kumba kwedu, vakasvika nemuzukuru vakasvika kune munyai. Vasvika kune munyai, vakaenda kuna amai vangu, vakasvika pana amai vangu iye muzukuru akataura akati bepa iri. Verengera mai vakagara apa kuti zvine muhunhu here zvokuti mwana wavo angasungise mwana wedu. Angasungise murume. Amai vangu
wakati handikwanisi kudzitonga idzodzo nekuti inini ndiri mai, handisi, hapana tete wake, hapana sisi wake, hapana ani wake. Saka ini handikwanisi kudzitaura kana iye asipo nekuti ine handisi kumuona. Zveshuwa vakadzoka nemuzukuru wavo vakatora munyai anova muzukuru wedu. Vakadzoka kumba, vauya kumba vakasvika vakanditora vakati dauna nogadzirisa nyaya. Zvedu takakwira tikaenda kumacheka. Tasvika ikoko ndakafonera sisi wangu ndiri munzira ndikati ndo nyaya iripo. Vakati aiwazvo panoda dare ngavafanira kutipa zuva rekutofanira kusangana musi wakati semhuri. Kana iri nyaya inogadziriswa yogadziriswa munhu wese aripo, inini handipo, kune mukomana mudiki aripo, hanzvadzi komana hombe hapana. Saka hapana magadzirisa atingaite chimwe nyaya nekuti hapana munhu mukuru aripo. Mai havangakwanisi kutonga nyaya dzemumba nekuti ndimai. Saka pakazongoita pakaita gakava, takaita kukakavadzana ipapo, tichikakavadzana tiri ipapo kusvika tadzoka kusvika nanhasi. Saka ndakazoona Samoni ndichiuya chitira ndisunga ndoka mambo. Wadare. Wangu wanoda counseling hanzi matesi iyo chiri kuramba matesi. Saka moenda here kumatesi izvozvo. Kana izvozvo kana nezuro ndakaenda katatu nawa. Katatu matesi. Ini mamukana akasara. Inini kwandiri aindirambira handidi kunyepa mambo. Ndofunga zvirwere zvepabonde takamubaiwa ndofunga 3 times. Zvirwere zvepabonde tichinobayiwa kumalocal clinics. Saka inini ndakutya inini kuzvidzivirira nekuti zvirwere zvepabonde mazuva anaya zviri kukuwadza. Unenge uchiti ndiri ready urikukwarira pai mukadzi. Saka ini umwe wangu ndofunga tinozoita kakukakavadzana nekuti ndinzwe inini nekuti ndiri murume. Saka inzwa zvandiri kudini inini, inzwa zvandiri kutaura inini. Saka ini ndakati inini handikwanisi kusangana newe pabonde. Kana waramba nekuti musi takatorana tiri 2, ndikati nhasi tiri 2. Hakuna muzukuru, hakuna ani. Toda titaure tiri 2 pasina umwe munhu. Asi akati handikwanisi kutaura newe, ndoda kuzorora. Saka ndakaona kuti mumwe wangu inini zvekuteswa zvari kuramba. Habvuma. Kana mati mambo tinoenda, handirambi. Mambo. Pazvinoitwa zvakadari izvi kuona umwe achiramba bonde panogona kuva paine zviri kuseri zvechiwanhu unogona kubatsirwa chiremba kana kutoti pane zvimwe zvaakunetsa akupindirira. Handioni kuti pane chiri kunetsa, handitoonongotitorirowo bonde racho. Pamusoro imambo ini ndofunga ndakamuti tiri wairi. Iwewe ukaona kuti ndofunga kunetsana kwatiri kuita gakawara tiri kuita tinogona kutorana kana kuenda pachiwanhu tiri 2 kana pamuprofita tiri wangani. Tonzwa kana kuti dambudziko riri kubva kwandiri inini rogadziriswa, dambudziko riri kubva kwauriwe rodini rogadziriswa. Akaramba akati nini handikwanisi, tsvaga hama yako uende. Ndikati handikwanisi nekuti takatorana tiri wangani, tiri vairi, tiri kuziwana nyaya tiri 2. Saka inini newe tichasimuka kubva pano kuenda pamuprofita kana pang'anga. Akandirambira akati ndikati wangu mhepo hairambiri, inogona kunge iri pandiri, handirambi. Kana iri mhepo iri pandiri inogadziriswa, yoonekwa kunzi iri kubva kwandiri inogadzirwa. Kana iri kubva kwauri kumusha kwako yogadzirwa. Kana zviri kubva kuSamuel zvogadziriswa, togara zvakadini. Asi akati handikwanisi, enda wega, kana wakunda enda wega. Iyo Shila. Ndakasangambiri chinda kutoraka naanda kanzilinga mutovashandira zvifambo. Ndingobvunza hangu Shila, iwewe wane 6 months usingaiti bonde nemurume wako, and ukati kana usina kutora kuenda matest handikupi. Uyu umwe wako zvabva zvamurwadza, ndosaka akwira kuna pamberi pamambo. Ndozvandiri kutaurwawo nemunhu. Iwe unofundzira kuti kana akaramba kuenda kumatest unozoguma nekuita sei? Inini ishe inini ndichangamiri. Inini ari kungorambire kuenda kumatest kana abvuma ngepamberi dai takabvumirana tiri wairi panguva yacho iyoyo. Zvinhu zvangu zvanga zvakandidini, zvanga zvakandijekera indaisarama. Zvinhu zvanga zvakandijekera. Kana dai anga kandipa pfungwa yekuti inini zvekumatest handidi, asi ngatitore mapepa.
asi nguva yekuti ndigare naye pasi saizvozvo handii kutomboiwani yekuti ndigare pasi naye ndikurukure saizvozvo. Asi muzvo ndakatoti kuda kana kusada tichataura tiri 2 asi akanditi handikwanisi akaramba akarara akavhara maziso akati ndikatika kunzwa kana kusanzwa asi uri kunzwa zvandiri kutaura uri kuti ndaona hangu kuti kana mukadzi uyu ari kuda murume wake zvakanaka izvozvo, iye murume ari kudawo mukadzi wake wazvinzwisisa ngawachibva pano obva watoenda obva wandoteswa obva waenda kumba kwawo wababa namai vane mufaro. Zvare ndimi munoenda nawo ododini voona kuti wateswa wese murugare hatiwapi mupurisa wechirume vatomupa imimi muzvare moenda nawo woteswa obva waenda. Handiti kune vanoita matesti for free, handiti ndeupapi panoitwa for free moenda ipapo. Pane zvamari kuona kuti pane zvemweya here nekuti handisi kuona mweya inyama munobatsirana kukanzera pamune muchienda nawo muchikanzera kuti nhau idzi dzinozovhiringidza mangwana, iwe murume dzinozovhiringidza mangwana, mukadzi agara ozotsvaga chikomba ende kazhinji hauzvioni. Kana kuti iwe unoenda unotapura chii hosha woya kuti wokwadza mukadzi, hazvina zvazvinokusvitsa, handiti. Saka ndoona kuti imba iri ungoda kuti iumbiridzwe, haina maproblems. Waita wauya kuno kuti zvichiri padhuze nekuti waibva wangoti uyu kwake wekwake mangwani imba yokutsika, indimwe imba inokutsika. Ende kazhinji bonde ndo rinosunganidza imba kuti irambe moto uchipfuta, handiti. changamuendere chichemu chirungu chekuti magariro anoita nemukadzi Zanomboenda kungaende kuseri kwechuru fesi. Chigoenda kuseri kwechuru fesi. Endai kuseri kwechuru fesi. 6 months. Chatigoni. changamire pamusoro inini handikuwanza kana kudini. Inini murume wangu uyu inini ada kuedza kundifosa kundibvisa nechisimba pandakagara zvekuti ndibve ipapo. Ada kuedza kundibvisa nechisimba kuti ndibve pandakadini pandakagara. Ndosaka mukonzwa kuti inini ndakundikana. Ndo nyaya iripi mama? Nekuti kana ane mudzimai aripo inini anondijekera kuti ndine mudzimai wandidini wandanaye. Anofana kuti dini mama? Anofana kundijekera kuti ndine mudzimai wandikufambidzana naye wandida kutotora wandinaye. Ndokunga ndakamutaura ndikati ho kana mukatorana nemudzimai wako inini makasvika ini ndakatanga kuti zvangu kuti 1 munotora nemudzimai wako motangawo zvenyu kuti 1 nekuti ndine vana 5 so. Saka unotora mudzimai wako mowaka penyu kicheni yamai iripo munogara mukicheni mamai motanga upenyu hwanyu. Inini nemba yangu ndisiye ndakadini nepandakagara ndakamudaro mama. Ndosaka mukunzwa ari kukakavara kudai nekuti ane mudzimai waainaye haasi kuda kubuda pachena. Right. Konyora. Maxwell. Uyu mukadzi akanaka. Haiwa kuputsa imba yako nenhau yekuti waakuda kumwe mukadzi. Kana wada kuita wairi unobuda pachena kuti no ndirudi wopa womuripira woita chiwano zvinodiwa hazvirambidzwi, handiti. Chiwano chedu haunzi umwe nekubvisa uyu.
Saka changamire dandinobvunzwa pataurika nyaya yekuti mudzimai ati anoda kuti murume watestwe vese. Ndo nyaya yauya pano nekuti uyu ari kukomplaina kushayiwa bonde pamukadzi wake. Now azopinda nyaya yazowiriranwa pekuti pamupenyu changamire handei totestiwa. Mukadzi akati handei, uyu oti 6 months dzawanda. Ari kuda kurambira mukadzi pamberi pedare here? aiwa ini ndamunzwisa paataura kuti hanzi tiri machongwe mairi pamba, ndo zvaataura kuti sakani ndo zvadati ini muchienda aumbondoonekwe nemweya kuti ichokwadi here, pane chizviripo here pamukadzi. Asi pamweya zvinova zvatobviswa zvotodii izvo zvichangamire ndofunga zviri right nekuti kana ava machongo mairi pamba pane chinenge chiri kuvhiringa kuti paite machongo mangani mairi. Saka kuti kambopota seri kwechuru shogadzirwa chinhu ichocho wanozofamba uyo stage ikutesti wabva kuseri kwechuru, endai kuseri kwechuru modzoka, ngawamboende kuseri kwechuru todzoka. Tikauya tenge tisina kugadzirira, hatina mari, saka anga ari kuti mai ongo wakubvunza kuti saka tozviita rini. Saka ndikati aiwa mochinobvunza mukati mudare. Matesti unoda kuenda tanga tapedza izvozvizvi unotanga maita izvo totanga takusamatorana order. Aiwa pane zvaari kuda kuti tione zvijeke, ngatipe kumhanya hakusi kusvika, hatipedzi maproblems nekuti tamhanya. Asi unoona mari zvarini after 3 days ndimanyimanyana 3 days, but chiremba manje kwayo haagari kuno handune kombi uneti motikari hausina motikari wakaendisa kumotikari angaitaurwa kuti vakatora nemwedzi vakombrena kuti vanenge vakasununga mheno changamire pari kungoitwa dare musi wa6 iwe kunga waitire mosvika mohamaenda kumachiremba.